Situation iri the ruling party ZANU-PF muZimbabwe haina kumira zvakanaka. Vari kuno kwakunzi vana George Charamba right now havachanyatsi kunzwisika kuti vari kusapota 2030 here kana kuti ava against 2030 achisapota VP Constantine Chiwenga. Sarapita mumashoko ari kuda panguva ine aka-erupta last week kwanyatso kuzikanwa kunzi last week kwakune maprotests, last week kwanga kune ZANU-PF's annual conference. Nodi mbo subscribe like watomba bell icon. George Charamba panguva ino anoyachiimplicatewa munyaya yepress statement rakareleasiwa yatikuona inouya ichipostiwa papage rainosonjamisa courts. Vanonyora nemushona vachiti Office of the President yaramba statement inonzi yaburitswa allegedly naVice President Constantine Chiwenga ichiyambira maZimbabweans kuti vasaenda kunoratidzira kwakarongwa nemusi wechishanu 17 Gumiguru 2025. George Charamba mutauriri wepresidency akati meseji yacho yakafambiswa kuchishandiswa stationary yehurumende zvisina kuziviswa kana kutenderwa neDepartment of Presidential Communications iyo ine stationary iyi. Charamba ayambira kuti kunyange meseji yacho inogona kunge yakanga well intentioned kuchishandisa pepa rehurumende pasina mvumo kunoenzana nokuita kuti fraudulent. Ndomasvika ari kuda panguva ine unopanzi George Charamba uya panguva ine achiomesa zvinhu pani statement rakasirkulatwa VP Constantine Chiwenga achiti aiwa vanhu ngavasaenda kunoparticipata mademonstrations uye VP Constantine Chiwenga hava nechekuita nemademonstrations iwawo. Kuno kunzi George Charamba uya achimisa achiti aiwa vakazoreleasirei presidential communications yanga isati yaapprova. Mashoko ari kubuda pachena panguva ino zvichivalidata mashoko aimbotaurwa nana Muliswa vachiti why is it George Charamba asiri kudhifenda mutungamiri wenyika iye ari mutauriri wake. Zvinyatsokuoneka kunzi George Charamba angange ava kubetreya again his boss. Mashoko ari kuda pachena in the morning manzwa another video rataburitsa richiratidza kuti panapa the news box yaburitsa nhau ichiti mutungamiri wenyika is yet to do a cabinet reshuffle nokuda kuti ari kuona kuti kune dzimwe mhosva mukono dzirimo dziri kusapota his vision. Sezvinongozikanwa nemunhu wese unoenda against mutungamiri wenyika sedha unofaiwa kana kuti unova reassigned. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu musakangana kusubscribe like chero notamba bell icon.